Muri yeZimbabwe aiwa nyaya yemafresh elections munyika yeZimbabwe aiwa tazoona kuti SADC yava kuita serious nayo nokuti ava kuona kuti muzara nhasi nhau dzinobuda dzichiti aiwa SADC yava kuzoprepare kumafresh elections kunyange napresident vekuzambia vaHakainde Hichilema ndivo vari mubishi kuita mafresh elections aitwe munyika yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe satamboendera mberi nokurudzira ibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon torambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Saka tichipinda munhau mubepa redu reAfrica Beetle Rwind, bepa remuAfrica, bepa rinopublisha nhau dzinowanzo kuitika kunyange nhau dzeSADC aiwa vane vanyora vachiti a consensus among SADC leaders of 10 to 6 is overwhelmingly endorsed to revive the bid to have fresh elections held in Zimbabwe. Saka vachienda mberi vanoti President Hakainde Hichilema is not sleeping on the job, he is awake. As the chairman of the SADC organ on defense, politics and security cooperation, he is utilizing his position to ensure the SADC secretariat keeps focus on correcting the illegitimacy in Harare. It's clear SADC will supervise fresh elections in Zimbabwe sooner or later. Saka muri yeZimbabwe ndozvika zvichipublishwa nenhau idzi vachiti aiwa kunyange hazvo zvikatora nguva but President Hakainde Hichilema vekuzambia aiwa ndo vanoona zvepolitics, defense and security pamamember states emuSADC ndo vari kupusha kumafresh elections muZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe ndo update atate tichikupai kuti aiwa mafresh elections vanhu muZimbabwe musakana mapfumo pasi, musapera hope, asi paratidza kuti panenge pari kuita change. Muri yeZimbabwe chibotudze mafungiro enyu, pinda mucomment section medu mutudze kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa musakanganwa kusubscribe, kulike, kuchonotira on the bell icon. Torambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.